video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabhebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my G zvobuda chero patv zvinotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto. You personally, how did you manage to maneuver? Ukona chinhu ndopanda ichitaura kuti exposure yangu yandakaita to cheapers especially was cheapers was one of those people wekuti even vanhu vachimutuka even because kudhara taitoti kana kuti munhu akatituka zvazve taitomhanyoneta sei kuda kutonoratidza kuti aiwa isitogona kuita sei kutotaurawo iziva. But then the professionalism and the calmness ina mudhara ndo yandakanyanya admire, and then I learned from him kuti professionalism enda kuti chero katukwa chero kaita sei aiziva ndokwakundowirana nemunhu asingatode kutotaura neni aiziva. But inenge iri nyaya kuti it's business at the end of the day. Haisi nyaya kuti because kudhara tanyanya kutora zvinhu too personal, tanyanya kupinda nemwoyo saka zvinhu zvekutoti zvinhu zvekuti business raidzokera kumashure because zvinhu zvekutoti because kudhara taigonoti chero mustudio chachamo tichikanzi kune artist kushauda artist C taitoti kunoko haitorekodi anokunzisa mete yacho. But then the moment you realize kuti aiwa is just a lyrical confrontation yekungoti vari kuita sei vari kungoexchange mawords avo, that's when you start to take it professional, and then unokwanisawo kurekoda munhu wese pasina mafeelings. Ariko mafeelings azviriko. Tipa nyaya iyoyo wakashanda naTerminator. We all know kuti Terminator achitanga anga ari munhu wehondo. How did that play out in your basa rako mukomana ndowehondo and my relationship yenyu nemamwe maartists anga akamira sei? Ndopa ndiri kuti before the exposure and it was more of friend defending another friend as a clan against clan handikusemedza yacho. Saka zvinhu zvekutoti ndakatotanga kutodzidzawo kuti uona chi paredhi hapadiwe certain type of words because kudhara taitoti una madj aya haatombode kutoita se kutotiridza handikunzisa. But zvinhu zvekuzoti waexpose manhu ndakaona alright ndosaka song yedu yanga isingaridzwe yanga isingaite so aiziva. Saka zvinhu zvekuti I think kunonoka kwedu kupinda muindustry or most of the guys vanga variko kudhara chakanyanya kukonzesa kuti vanyanya kunonoka kupinda muindustry inyaya yekuti vanga vasiri exposed and vanhu vaifarira hondo stereki. Saka hondo I can say kuti hondo ndo yakanyanya contribute stereki kuti tinge tiri kumashure mbijana pakutora mari kwete pamangoma. But can you say kuti hondo dzemusic contribute to people wanting to listen to more dance? It's within the culture, but then zvinhu zvekuti people need to be taught. Is it? Vanhu mafans anofanira kundoudzwawo kunzi music inofamba sei, handiti kuti kana ari malyrics and zvinhu zvacho had to be clean
because pane mamwe madhiska ekuti mune makutopinda nemoyo makutotukirana namai and the likes zvinhu zvekuti if it's entertainment, let it be entertainment. Azvizofanira kuzonyanya dzika stereki. Okay. So pakaclasha Terminator na Qounfuzed ungoti manager wake. I was even the how's the experience like I was even the DJ paklasha yacho. The experience yepa clash papa andingati panga paine ndikuziya yangu zvokutsvaga but I'm trying to be civilized. But otherwise clash yaya andingati chinhu chekutoti it was a learning curve yengoti kana masvika pastage anditi vanhu ngavafare. I think kuti that's the basic thing yandingati yatakawana pachinhu chaichi. Sunday ndakawina bebe. Munhu akawina it's an obvious case kauti. It's an obvious case zvibvunzwe. Engera idea yenyu kuti mukomana akapfeka unge half simbi half munhu. Wakatanga wenyaya futi kayo. Because chinhu chaitonitukisa waiziya. I still remember ndichitanga kupa mukomana that idea yekuti half munhu half simbi. Anga auya waiziya. Tikufanira kushow. Matiziva tatina chipasi. Anga auya achiti araenda kushow. Waiziya. Mukomana bvato yakarova formal. Kadi muchava. Ngatibonyatsotarisa naye mamiriro atakaita panapa. Inini ndakapfeka kunge artist, iwe wakapfeka wangani? Ngemanei. Saka todi. Waiziya. Apa ndandabva kuti utenga hembe dzacho dzanga dziri nyowani hembe dzacho unoziya. Saka that's when ndakamboti mjama bvisai. Apa mukeni zvimakeni kazvazvo. Zvesufa zvazvo. Ndatatozvitengawo ndikatoita mustudio waiziya. Saka mjama. Mukomana aijamuka. Kata mjama ndizvozvo. Takatoita izvozvo, takatoenda kushow. Tasvika pashow. In fact, tichitongopedza kutotanga because even the hairstyle. Akatotanga kutogerwa ipapo, kutaita sei titoti chakadai so, pada chadai so. Akamira tototi pada maglass. Waiziya. Then the image yakabva yabuda bo zvekuti akatanga kuto attracta vanhu from the barber pataigerwa. And vafana vese yonongoziya isati ya lockdown kuti show musi weshow munhu isati ngari mutara waiziya. Saka from there takatobva kuno kuti tina vanhu vakawandisa kusvika pagate ratio ndikamuti amupinde mushow because actually tanga tine 2 matickets. Apa tanga tiri about 6. Saka the only way kuti tipinde mushow yanga iri kutounganidza vanhu. Waiziya. Saka achingoburuka ita hafana vese vakamuunganira. Ndiani uyo rikati aiwa ndi Terminator. Half munhu half simbi. Saka from there vanhu vakabva shamisika kuti like vanhu vari pa I can say kuti it's God's time handiti. Because kana nguva yacho yangosvikawo zvinhu zvinongoitikawo. Zvotanga kuita kunge zvinhu zvakutongonangana. Because takabva tatoonawo munhu akabva totiti pindai. Tikatopinda takarikwana. Muri vangani? Tiri 6. Tikatoverengana tapinda mukati. Takafamba kubva kugate kusvika kuStar FM stand. Tikapefamba paStar FM stand tikabva ndingakuti the majority of the people vanga vari papo
takaenda futi kune imwe stand kusvika tipinde the main green ndo Glamison. Then from there vataperforma vanhu vafarirachi munhu tarachipas vakauya vega personally vakasvika kati uyu munhu muchamuona kucity sports ende zvezviwa city sports yanga yakazara not saying kuti ake ndiye akaita sei akaunganidza vanhu yega but it was one of the things zvakaita kuti anga akadaro. Dada tungotaura more on the culture yedanso in general kuti kuno kuZimbabwe anotaka ibhorowa but vabereki nevanoteerera vakaaccepta here kuti culture iyi inge iri part of the music. Yeah, ndo paipa pandanichitaura kuti the culture yanga iripo and mastudios akapawo recording exposure handiti but then we needed a mentor aizotipachi maguidelines ekuti abc zvinoitwa cdf hazviitwe saka tichitanga music yedu isusu it was very hard kuti vabereki vaita sei vatambire music but isusu we didn't know kuti tairasika papi andikubata medzi yacho because most of the times taingoimba zvinhu tisingasense some of the lyrics dzataita sei dzataimba anditi you could find kuti kune mamwe maartist kutoti aigoimba song yakanaka chaizvo anditi pozongoita one word raibva ratochinja song yase saka most of the times tanga tisina that mentality yekucleana or kuita ma clean versions emusic yedu saka dzimwe nguva waizoona kuti zvakafanana na tsaona vaya vaizonorira not because yanga iri kwanga kuri kuti ndingati chiko yaizorira because it was radio friendly and it was yanga ichitererekawo futi kuvabereki. Wow. Zimdancehall stories ekuratidza ma true stories but wakadhisa chikwata muvengi wangu you go die broke zvinotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma. One video man arikupinda mumaghetto vabuditsa mazinyaya ari lit. 2 mabhebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit.